Izwa. Kuri sei kumatsima na nyika yeZimbabwe. Kuneveseka. Vari pano paHarare apo. Mambo mukasei zvenyu. Papa mwana mudhara ndine mashoko emhando yepamusoro ari kubva kuna sekuru Shumba vari kuti vachange vane dare remachinda kutanga musi wa20 Juni 2026 nenguva dza11 o'clock masikati. Vachange vane dare remachinda change kuchidzidziswana zvemhando yepamusoro mwana mudhara. Kune vese vakasununguka kuti vainde vandonzwa zvichange zvichitaura sekuru ikokoko maringe nechekuita nemunhau dzemubedroom mwana mudhara. Vari kuti uyai kuno. Ungava une upi mubvunzo wauchada kuvhunza musi uyoyoyo, vakasununguka kuvhunza uchitobatsirwa ipapo nasekuru Shumba. Kuti kune vese vari kusimbirwa nemusana kuchengetedza imba yako, kugadzira basa, kuti mabasa emavoko, kukudza nhengo, business boosting, kugadzira mine kuti inge ichiputisa mari. Vanzi vanokurumidza kurasa mbeu, uyai muzobatsirwa kokoko. Musi wa20 Juni 2026 sekuru vari kuti vazukuru uyai mubatsirwe. Hakuna anodzoka akadaro, vakadyiswa nevakadzi vari kushaya simba nguva dzepabonde. Uyai mubatsirwe. Vari kurwara nezvirwere zvakasiyana-siyana zvepabonde, kenza, siki nezvimwe zvakasiyana-siyana. Sekuru vari kuti hakuna anodzoka akadaro musi wacho. Uyai kubatsirwa zvemhando yepamusoro-soro. Unongo WhatsApp wochaya runhare namba dziri kubuda paskrini idzo. Vachange vari panapa pa 383 Biston Avenue, The Grange. Nenguva dza11 o'clock masikati. Musi weMugobera 20 June 2026. Dare remachinda nasekuru Shumba, sekuru wemhando yepamusoro, anobatsira matambudziko ese akasiyana-siyana. Jambwa munyama, rushava-shava, kushaya mbereko, kushanda kusina mari, kuvhara kana kunongedza, vari kupumhana. Vane mudzimisi iri kubuda, batsirikai. Vari kushaya mbereko, batsirikai mimi. Vakabirwa zvinhu zvavo, kungotuma nyuchi, go back to sender. Saka tausangana ikokoko kudare remachinda nemusi weMugobera 20 June. Ndakutenda ikokoko nguva dza11 o'clock. Ngatisangane ikokoko.